Vakomana vechizita rapi police vachiexposewa vachinzi aiwa panguva inoyi ndo vakuona vari the most corrupt munyika yezimbabwe, kunyange zvavo vari kuregerewa vanokatirwa bheki vakambokudzosei kumashure panguva aiva nachihuri panga pachirina naRG Mugabe. Ndisanamira mashoko anoda chitogwa panapa ndopai panodiwa subscribe like on the bell icon. Tivina pahendo yevakomana veopposition vanoleadwa naAgbonoson Chamisa vanobuda vachiti these are just, you have to see, ZRP are typically a rotten, corrupt extension of ZANU-PF. Going back to RGMC and Chihuri's day, ZRP have used and abused the rank and the FELCOP as a doormat. Underpaid, unprofessional, living on bribes and in squalor, and used to torment and oppress the public. If ZRP were to be professional police force, they should also begin to investigate 99% of politicians and their enablers. Where is our gold and minerals going to? What flies out on these private jets rich, fatty kids used to coin someone else's stem? There are hundreds of criminal Muliswasi. And then, what about all thousands murdered and tortured who have never had justice? The 20 rise, and where is Itai? The list is endless. I personally could write a library about the therapy's criminal debauchery on us, the citizens. They need to start with the big fish. Chop out the rotten fruit first. Mashoko anobuda chitogwa panapa nevakomana veopposition achiti aiwa vakomana vezitarapi vanenge vachishandisiwa nevakomana vederiji machinzi awa ndovakomana the most corrupt, kuda kwokuti havasi kubata vanhu vari kunyatsokuonekwa kunzi ndo vari kunyatsokuita max ecorruption. Panapa vanonzi dei vanga vari professional, dei vatanga kutohanda down vachibata vakomana mapoliticians ava, kuda kwokuti ndo vanonyatsokuita 100% corruption munyika yezimbabwe, kunyange zvavo vachiregerewa. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi kunyanya comment section medu. So subscribe or like, so turn on the bell icon.